nemurume uyu ngatikasiyana 2017 ndibanaina vanogara kumba ndagara kumba tikatanga tine musha kwamadzamai watakavaka ndobva tazopiwa munda nababa ndobva tatama ndobva taenda kupurazi taenda kupurazi tikavaka imba tikavaka funga imba yakavakwa nababa tavaka imba murume uyu akabva anditsvagira mumwe mukadzi anditsvagira mumwe mukadzi nokurwadza kwandakaita ndakabva ndasuduka bva ndapamba pana amai nokusagarisana vanga tisingaite saka tadaro hatina kubva takatadza kuwirirana taingogara tichingourirana sekuwirirana kwataitawo kudhara gore rakapera funga vakauya taivakagwa ari muina wangu vakashedza hama dzangu vakati ndoti ndidzokera nemukadzi wangu notaura kana nyaya pane nyaya panyaya yepakamunda munda pandairima inini vakapatora ndobva varimisa munhu wokurenda munhu wokurenda uyu ane munda wake andori netsamba yake ndokunetsana kwandikaita nemurume wangu temari yavatone tinotaura nafunga akandidzinga kumba kwake Funga wakutaura kwacho madzimai ako akasiyana 2017 kwaise vakachirima mbaba vabereka funga gore rakapera vakanikumbira kunga pizza mirandira kubvunza mbudzo munda makakuwana munda takautsvakirwa naatezva ndotsvagwa naatezva umwane munhu musitamanga ndakubvunza iwe usati aenda kunyaya kana atezva vakakutsvagira munhu kana marambana nomwana wopachino chakanaka here ndokubvunza iwe pane pasina chakanaka panofamba sei mene kuti ndingataura pamusoro aitawo funga inini handa kuramba madzimai angu madzimai angu andi vakandiramba vakandipa kupuro funga 2017 mama itanga hatina chatakakavadzana navo vakangosunguwo pamba vaita kumba kwavo vakaita 3 days varumba kwavo takabva ndazotera kumba kwavo tingogara mupurasi mwe chete ndatera kudaro ndemutangataura nyaya manzo nyaya ipakabva kuti uyo ari kunzi akapuwa munda nababa vake mukuwasha saka mukuwasha nhasi mukadzi akuya zvichiyaneki munhu munda wakapuwa nachezva nomusikana saka tatoda ngoti mungopedza kutaura taura pakati pako uya toudza kuti muite munhu munhu kutozvitaura kutaura chebati nyaya ikode kuti ndangomubvunza mbunzo kuti kana atezvo rakakupa munhu vakakutsvagira munhu wakakupa kana maramba nomwana wapachimunu vachaenderera mberi wezikurotangai uyo akapa munda uyu noda kuti ano mwana wake saka apa pasina zvomunda kuozi mwana wakaita aramba bozi muridzi woruva anotora airtime ruva rake paanoda wazvinza zvatokutipairana asi pamusoro aiwa ndatozvokutaura muchaenda kutaura ripanze ndaenda mumotaura uyafadzai kurikura kurikura ndofamba bate vijana nyaya yavana vakarambana kare varambana mukadzi ari kurima munda kwabereka murume ndobva asara pastendi yavo yakatsvaga tezvavo right mukadzi manje akuti inini ndoda kuti ndoendirimwa tishiyane munda itoya ndorimwa bato pastendi sezvo iwo uri kurendesa munda asi vanhu vari kurenda munda vayavaya vana vane vandashanda kuwana iwo ndori kubenefita saka toda kuti ndiendirime pamunda ipapo vana vangu havane chekudi chekuraramanake pamusoro pezvo ndoda kuya futi ndizogara imba dzangu dzedza ndikasiya dziye ndaida kuti ndigare tipa saka murume anga achitaya vanhu kuramba kurendesa munda mukadzi ndakakurendesa munda ndikakupawo zvaniheta mukadzi ndobva aramba akati aiwa paukandipa iwe hapaite kugomo iwe kurendesa munhu zvakanaka inini wachindiri ndiende korima kugomo
azviite kuda kurima pacho paakarima ipapo wawakatiresa munhu anopada kuti ndingibeiakaimapasa weibetobva ambodzi dai zvinga zvichiita mambo ndaikukwidzai basi moya muone panokurendesa panikati mukadzi arime paakuramba pacho kuti pakanaka sei mosodzoka mozopa ripoti kuna mambo mapaona ndomataurira azepa muyuti panyaya yekugara handida kuzopa tsete kuudza kuti anogona kupadzoka here mukadzi kupagara anomwe mukadzi chatingangokutora ichokuti haisi kupera ndaipere yakadai so imipirai basi munda wacho kura kuti munda uno munhu ari kuseri uri kunzwa zvauyo uno munhu ari kuseri vese ava vana simba pamunda uyu iwo munda wano muridzi wawena akautsvaka but since vano vana vese hatisi kuda kudaro michiendai muona munda kana muchikwanisa kuti 2 years to 2 that's all ndaimita izvo mapangagere mari basi next muchandigarira panze apo tozorangana muchavashaya panze